Inofimba kuti mose muri wadi kwamuri. Papati 1 takataura chimwe chinhu chikuru pamusoro petsime rainzi Siloamu. Ndoda kumbotaura zvishoma pamusoro petsime iro. Harizi tsime asi rainzi puu. Kana takutaura izwi rekuti puu, takutaura isu kuti duhwino kana kuti dziva. Kana raduhwino kana kuti dziva, rave rekushambira. Mukuzvinzwa? Kushambira kuti tite sei? Ugezwe. Waswera uchishanda mumunda, uchishandira kudya kwako iwo noupenyu hwako, asi pakupera kwezuva wakunoshamba. Woenda kumba wakaita sei? Wakachena. Wabvisa digita rako rose netsvina dzako dzose dzawaita pakuswera kwezuva. Wakundo notandara kumba uchidya pamwe chete navamwe, muchitaurirana ngano, mugozoimba kahinu kenyu, mugozonamata, mugozovata. Vanhu makuvata makachena. Asi tsime iri, ndokuriti tsime asi idziva ipu, rakavakwa munguva yaHezekia. Chikonzero charakavakirwa ndechekuti guta rakanga rabitirirwa, guta rakanga rakomberedzwa. Hondo yakanga yauya kuzorwisa Hezekia. Tingati isusu ihondo yaSenakerib. Asi handisinasoziva ipapo. I'm not good at the history. Handinyasoziva history. Asi kukombwa kwakaitwa guta iri, dai tsime iroro risina kugadzirwa, zvikanzi vakaisa matanera pasi apa anofamba nemvura, ichibvisa mvura kune chitubu chaibudisa mvura, yofamba ichinopinda muguta. Zvikanzi napasi, munoona hondo zvayakasvika, yakangoona zvakanga zviri pamusoro chete. Haina kuziva kuti aiwa vana ava, imwe mvura iri kupinda pasi iri kupesera muguta. Zvikanzi tinovauraya nenyota vanhu ava vari muguta. Asi vanhu panguva yekubitirwa iyoyo vaimwa mvura yaibva mupuru kana kuti mutsime iri rakanga ranzi Siloamu. Ndiro tsime rakanogeza bofu. Saka itsime rei? Itsime roruponeso, tsime remweya, tsime rekuti zvikanzi kuti Siloamu zvinoreva kuti kutumirwa. Makazvinzwa kanini? Kutumwa. Iri shoko rinobuda pavhesi anyaya. Shoko iri rinobuda pavhesi 7 panoti akati kwaari, enda undoshamba mudziva reSiloamu. Shoko iri rinoreva kuti kutumwa, zvichireva zvinhu zviviri. Mweya wakanga uchizotumwa kubva kuna Baba, wamunoti uya wakauya paPentecost, zvichireva kuti vadzidziwo vaakanga achifamba navo panyika vakanga vachiriwo vakabatwa nezvinhu zvenyika. Meso avo akanga asati adzidzirurwa, akanga asati afunhurwa sekufunhurwa kwakaitwa meso aPauro kuti vaone zvomweya. Ndozvatakaita kana tichidzidza Bhaibheri. Dzimwe nguva tinodzidza Bhaibheri tino meso apasi pano. Jesu waitaura nemifananidzo pamusoro pezvinhu zvatinoziva kuti tite sei tinzwisise. Asi kana tanzwisisa tinozoda kufunhurwa zvakare, maziso edu oona zvinhu zvomweya. Ndokuti ruponeso. Zvekuti paya patinenge chinzi tabhabhatidzwa, dzimwe nguva tinenge tisati tava naJesu zvokwadi. Tiri kungoudzwa kunzi chii? Taregererwa zvivi. Takufanirwa kutanga kuchishandira. Kudenga kunoshandirwa hama wadiwa.
Hakuzi kungoti wanzwa wagamuchira kuti Ishe wedu Jesu Kristu ndiye muponesi wedu, wakufamba wakabata kabhaibheri uchienda kukereke masande ose namasatade ose napakati pevhiki. Handizvo, zvinotoda kushandirwa, ende kushandirwa uku handisi kutaura kushandirwa kwamunoitwa nen'anga dzenyu kuya vachikudzimaidzai. Ndiri kutaura kushandirwa pamweya. Iwe ndiwe unotoshanda pachako, hauende kun'anga. Mweya ndiye anouya kwauri. Muri kupanzwa ka? Pachidzidzo ichi ndipo patinowana murayiro uriko kuOld Testament, murayiro pamusoro pekunatswa. Kunatswa kuripo kuviri, zvikanzi munhu achave akasviba, asi anofanirwa kuchita sei? Kuwacha nguo dzake nokuzvishamba muviri, ugova usina kunaka kusvikira madekwana. Muri kupanzwa ka? Wechipiri ndo wekunatswa. Unoitwawo zvinhu zvimwe chetezvo zvokushamba muviri nokubvisa nguo dzako nokudziwacha. Kuti murayiro waJehovha uita sei? Uzadziswe. Tingati chii pamusoro pechinechi? Ndipo patakanga tichitaura kuti kutenda kwekuti tagamuchira Ishe wedu Jesu Kristu zvakangofanana nechinhu ichocho. Tinotoda shoko kuti ritishambe kusvikira pakuuya kwaIshe Jesu Kristu. Kwepiri patinotaura, tinotoshambwa zuva nezuva tichiita sevanhu vanenge vachitanhaura zvivi zvavo kana kuti zvakaipa zvavo kubva pavari, tichishambwa neshoko. Shoko ndiro rinotizivisa kutadza kwedu. Zvikanzi tinomirira chi? Mweya. Mweya ndio unotiudza patiri kukanganisa napo. Dzimwe nguva tine problem yekuda kuzvinatsa isu panyama, asi tinenge tichitoda kuti mweya unyatsotitsanangurira kuti tinganatswe sei, nekuti tinoponeswa mweya, haizi nyama. Chinenge chichida kutoshambwa ndicho chiri mukati. Zvikanzi uchava usina kunaka kusvikira madekwana. Zvikanzi suka hanzu dzako nokusuka muviri wako kuti ugova wakanatswa, umirire kuuya kwani? KwaMwari. Tinozvana pana Exodus 19. Hatigare takachena varikani. Tinotoda kunatswa misi yose. Hongu zvakanaka kuti tipote tichienda kukereke nguva dzose tichinodzidziswa shoko, asi chiripo ndiri kuti tipote tichinatswa, nokuti mufundisi haangambonongedzera zvose zviri pauri zvinoda kunatswa. Iwewe ndiwe unotoziva kuti chii chinoda kugadziriswa pauri apa. Kwamufundisi uku kunongotibatsira kuona kuti dzimwe nguva pane chatiri kutadza, chatanga tisina kufunga pamusoro pacho, asi kugara tichirava shoko rinototibuditsira iro pacharo kuti nhingi nanhingi aitadza pakati napakati. Hakuna chitadzo chitsva chamuchaita pasi pano. Zvitadzo zvose zvakatoitwa, zvakatonyorwa mubhaibheri. Jesu akatozvinatsa zvose, wakatozvishamba zvikabviswa kwamuri. Asi magwaro ndiwo anofanirwa kuzadziswa kuti zvino kana taziva kuti isu takasviba, tochizadzisa nokunatswa. Jesu akafa kamwe, wakaroherwa pamuchinjikwa kamwe chete, wakavigwa kamwe chete, ukamuka nezuva retatu. Murubaona, tinofanirwa kuzadzisa principle yokunatswa.
zvikanzi hongu wanzwa shoko nhasi uno, waenda kunorara, wamuka mangwana, zvokwadi unenge wakachena here? Chinotiudza kuti munhu achena ndechekuti munhu haachadzokorodza chivi chimwe chete. Muri kumanzwa? Zvikanzi in the process, kana kuti munzira yokunatswa neshoko, tinotosvibiswa neshoko rimwe chete iroro. Totofanirwa kugezwa. Tiri kusvibiswa sei neshoko? Nekuti shoko riri kutinongedzera ka. Murau uri kutiudza kuti imi mune mhaka imi. Manga muchifamba muri mapofu. Iko zvino shoko rakurakidzai kuti apa ndo pamuri kutadza. Shoko ndiro ratotiita kuti tisvibe. Nekuti paupofu hwedu tanga tichifamba sevanhu vasingazive, sezvidzoi zvisingazivi kuti kumusoro ndekupi, kuzasi ndekupi, kumberi ndekupi, kumashure ndekupi. Shoko ndiro rinotisvibisa tigonatswa pamwe chete neshoko rimwe chete rero rinototora zvivi zvedu kubva patiri. Somunhu anogeza nesipo, hatingati sipo yakasviba, asi sipo yakasviba nekuti tikuisa pane tsvina, zvotongobva zvimwe chete izvo tichigeza nemvura. Hati kumvura inomirira chiro, hata mvura ndo mweya, mvura dzoupenyu. Zvikanzi washambwa, wagezeswa, wanatswa, muri kudaona, ndiko kudzidza kwatinoda kusina upofu. Kana munhu akabata chitunha wasviba, kana munhu akagara panenge pambogara mukadzi uri kumwedzi, kana munhu ane zvinoerera zvinobuda paari, kana kubata mumwe munhu ane zvinoerera, kana kuti ari kumutovo, kana kuti magunzvana, zvose izvozvo zvinotipa kusviba. Nokuti tagunzvana naye hati. Zvikanzi asi kana tikashamba hanzu dzedu nokushamba miviri yedu, tichave takasviba kusvikira madekwana. Zuva rinoteera richitanga, tava vatsva, tanatswa. Muri kupanzwa kana? Tinotobva mune rimwe zuva rohwipi, tiri kubva murima muhubofu. Chishona chakaipa nekuti tinomboshandisa zuva pazvinhu zvose. Tiri kubva parima rohubofu tichipinda pachiedza. Taakuziva kuti takaita chinhu chakati tinenge tatadza. Hatichadzokorodza chivi chimwe chetecho.